Manoko 13 kubvumbi. Kuno vanhu 30 wabenuka kumunyika kubva Britain. Vanhu wabenuka nyasi masikati nondege yeEthiopia, asi chikonzero chokubenuka kwavo panguva yakanyangaritsa kudai chati chareketiwa ba. Kuri kufungiwa kuti ndowaye wanenge wada kupedza mazuva vari kubvumiwa kunge vari munyika iyi. Hurumende yazoita chimbi yokuwanhadzirira nzvimbo yavo wegani kuDarwindale, uko vari kuzogara kwemasvondo 3 waribe kusangana nowamwe. Izvi zviri kuitirwa kuti kana paine anodziwa mupengo areke kuposhera wamwe waribe. Munyaya yourahwa tondondo, bato reMDC-T riri kumatare edzimhosva richipomera ZEC neMDC Alliance kuti wakawabira. Mumagwaro aonekwa nesu, bato riri kuti ZEC yakaderedza uremu hwemavhoti rakawana zvikaita riwane vamiriri vashoma pane vanopiwa maererano nouwandu hwavakuvhoterai. Nyaya iyi yabva yadenha mubvunzo kuti ko mufariro waiita pakapuhwa mutongo nodariro dzimhosva ndeyei, nokuti zviri pachena kuti mapato aya mairi akazvimirira. Idi iko ichaperera nyaya iyi tinokuziva ba, asi ichanyandura zvizhinji. Kanzuru yeguta reHarare yodururirwa zvipo. Musondo rapfuura guta reHarare rakapuwa mushonga wokufirita uye nezvimwe zvekudzivirira kuparara kweCovid-19. Kureketa kuno vari kupedzesa basa rokushongedza panomisiwa dzimota dzovarwere pachipatara cheWilkins, iro rinova danho rakanaka. Mutungamiri weguta akapa kutenda kwache kuvanhu vazhinji wakanga wabheurira zvipo zvavo kuguta kuti risimbise urongwa hwaro hwokurwisa chirwere chedzihwamupengo. Akareketa zvakare akati wari mushishi kunhadzira mitsara yenzvimbo dzokumisira motokari muguta panguva iko kwakanyarara kudari. Kambani yomapfuta yeUnited Refineries yopa rubatsiro rwemari kuchipatara chekuSileni. Mari yapuhwa inokwana zviuru 20 yemadhora ekuAmerica kuti patengwe zvokuwachisa mbasha pachipatara ichi. Izvi zvakaringiwa kuti zvichabatsira pakutekaira kwebasa rokuvhura chipatara ichi rakaringiwa kupera svondo rino kana rinouya. Zvinosuwisa bedzi ndezvekuti zvakatora chirwere chakaita sedzihwamupengo kuti nyika itande kuitika zvinobatika mukurapiwa kwevanhu. Idi hutoita setiripa vatungamiri uye wari svarara havo nonyika. Toenda dzepasi rese, varimi vokoko voingidziwa mari pazvirimwa zvavo. Masoko abuda kubva kunyika yoGhana neyoIvory Coast ari kuti pachatanda kuisiwa mutero wemari inokwana madhora 400 patani ibodzi rekoko. Iyi mari iri kuringirwa kuti igobatsira varimi vanofondoka kuti chirimwa chekoko chiwanike pasi rese, asi mukuguma wozondotora zvikamu 3 bedzi kubva muzana pamari inonga yawanika pazvirimwa zvavo. Koko ndiyo iya inonhadzirisiwa nayo machokoroti emhando dzose, uye kubva kare varimi vaindofondoka paribe zvisvinhu izvo vanowana. Nyika yeChina yotsvaira ruwanze iro zuva rabuda kare. Nyika iyi yakatanda kurambidza vanana mazvikokota wezveutano vari kuongorora zvechirwere chedzihwamupengo kuti vagoburitsa izvo vanenge vawana waribe kupuwa mvumo nehurumende. Iri danho raonekwa kuti ndoro vanhu vari kuedza kuputira nemanyanga kusaziva havo kuti rinoputirika ba. Pamwe vari kuda kuringiwa manje kuti pane zvitsva zvichabuda chere kubva nyika iyi maererano nedzihwamupengo. Zvimwe ing'anga yanga yabata mai uroi ikaramba kupfumbisiwa muromo, tichazviziva ba. Chirwere chedzihwamupengo chati chagona kugara nyika yeAfrica matunduru.
zviri kudaro nokuti nyika dzose dzemuafrica pandori nevanhu vanokwana zviuru 14 wati wabatiwa nechirwere ichi, uye vanhu zviuru 2 nechidimbu wakatopora kare kubva kwachiri. Kuendo huno Afrika iri kuboeka pari kuita murakatira wavanhu kupfa. Idi tinotenda yawo inokutichengeta. Aiwa kwanyasi tatatamuka zvakwana wabi yangu, tosimudzira mangwana. Ndini wenyu mhandi wewo nhau.